Ndikuudzaira musingaziwe. Nhasi uno tiri pano tiri kutaura nyaya dzenhabvu. Ndine mukuru wamagandeni ka. Aiwa, pakaita. Nhabvu nhasi tiri kutaura nyaya bambo Mozaya Mozi Reza Menchung. The first one, company limousine. Kuti muchato yakatenga yake pakaenda Germany mani. Ndakujena iwe. Ndako iwe. Auziwe zvinhu zvakaitika munyika yako. Right. Mozunga ndiye akatanga kufamba nelimousine, right ka. Zvataruka Simon Chopa Chimbeto ndiye akatanga kufamba ne929 Mazda muno. Munyika inoyi. Inde ndembozoti muri babati. Inde tukune muri right ka ini. Inde tukutracta ya trusted you zvingatomboita. Ai, makacheche. Ngamuziwe vanotaura. Moses Tunga ndiye akavamba nelimousine muno mu6 Ndiye inzireza menere bambo. Ndiye. Ziwe ba uyu. Muna kamunda pauriwa singaziwe nyaya. Kunda pauriwa when ndinozi mata. Nditi mata zvakamufana nekuti Brian. Aiwa. Chetongori zvinosiyana kuti bhire kutanga pache ndoro rinongonetsa che. Tochidzokera kwaMozaya, mati Mozaya ndiye wakadini? Ndiye akatanga kufamba nelimousine munyika ino yake personal. Malimousine akauya ari kunana munhu right kunana andi mamufambe mune muri pano apa kunzi munhu right anenge auya manje anenge atovato right. Ndo munhu right. Right andiperi. Munhu enda ko. Aziyo zvita munyika make. Asi munhu ari right. Nyika ichatengeswa usiku wakadini. Akafamba Moses Tunga is the first munhu kufamba nelimousine personal yake. Kudzaika inini. Pai pakaenda ndokuGermany iri kupi. Mirai. Belgium man. Pakaenda kuBelgium. Makadzoka tsanana chunu. Ende babati sapoti yandinayenemika nezvamunozoita hatitomboenderana nabatenda muzoti mata ini. Munhu idako. Uyu munhu idako. Apa baba dira rikudzwa toni. Tina munhu idako. Tina munhu idako. Aiwa. Tina munhu idako. Aiwa mira maka. Tina munhu idako. Ai nyarara tukubate. Not papa di chawaru kupingisana not Moses Tunga aizo driver limousine sei iya ine injury. Inofamba right. Mirai tibadakuudzai manje. Mirai manje tibadakuudzai manje. Injury ya Moses Tunga yanga iri pachi. Yanga iri pachi. Anodhomoka out. Injury ya Moses Tunga yanga iri pa growing up. Saka apa pane chii nekudriver. Dako rine chii nekudriver. Dako iri. Dako jena rine chii nekudriver. Una kupenga hivi. Dako jena rine chii nekudriver. Kudriver nditi only kungotsika chi kungoclasha udaizochinja mageya woenda kwauri kuenda. Aona ndondo. Mama zvanotaura murume.